Tine urombo kukuzivisai kuti zvoni pane vanhu vatatu vebato reZANU-PF vakarasikirwa neupenyu hwavo kana kuti vakafa musi weindependence vachibva kunopemberera independence. 3 guys vakaita accident muna Bulawayo Road muri Zimbabwe. Hazvina kumira zvakanaka zvinhu kana kuti inyaya yabata vanhu vakawanda. Tochiziva zvedu kuti vanhu tinogona kunetsana pazvinhu zvakasiyana siyana kana kuti papolitical ideology dzedu dzinogona kusiyana. Vanhu vanozotanga kukomenda vachitaura zvakasiyana siyana, vamwe vachiti aiwa tiri kutyira mota because munhu akagadzira mota iyi anenge arwadziwa chaizvo. Asi tiri kungoti muno muZimbabwe munhu zvekuti unosapota bato rakaita sei atinei nazvo. So muri Zimbabwe ndo nyaya yakaitika musi wa 18 April kwakafa zvakare masoja aya makazviona iko zvino zviparunzi pane mayouth 3 zvekare vakafa muna Bulawayo Road vachibva kupemberera independence yeZimbabwe. Ndo nyaya kana kuti update yandava nayo nhasi zvekare ndakakubatirai pachannel yenyu munozviziva kuti inini panapa I will never disappoint.